Makadi muri Zimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwampurwa kana kuti soko sina kufara kusangana nemi pano pachibanda media muri Zimbabwe. Ndauya pano ndine nyaya inosuwisa inochemedza zvakare katyamadza kana kutyisa uchinzwa maitikiro enyaya iyoyi. Saka muri Zimbabwe nyaya ndauya nayo pano inyaya yakaitika munzvimbo yeMbare uko kune mwana musikana ane makore 18 years kuberekwa zita rake achitwa Melody. Mwana uyu ari kunzi iye akatanga kurwara achigara pamba paaigara iye nemukoma wake achigara ipapo. Mwana uyu anga ane nguva yakati rebei achirwara, asi zvainzi mwana uyu kurwara kwaaita ainzi airwara neTB, chirwere chaanga ainacho chaimukanganisa futi zvakare nemudumbu. Saka mwana uyu akazorwara zvakanyanyisisa. Nemusi wechipiri ndokubva mhuri yasimuka ichienda naye kuchipatara kuna dhokta. Dhokta ndokusvika ndokumutarisa ndobva ati aiwa takumubaya majekiseni TB yacho iyoyo yainzi ari kuwanikwa anayo. Ndobva abayiwa zvaakabayiwa achibva arapiswa. Mhuri ndobva yazodzoka nemwanasikana uya zuva rimwe chete iroro vachidzoka naye, asi kwakunoedza mwana uya akazoita sekuti anyanya kurwarisa sekutaurwa zviri kuitwa nevemunharaunda nevavakidzani. Akazoita seanyanya kurwarisa ndokubva vati aiwa regai tidzokere naye kuchipatara kwakareko, asi havanozokwanisa kudzokera nemwana uyu. Mwana uyu achibva ashaikira mumba. Mwana ashakira kumba, mhuri ndokubva yatora mwana uyu vaida kudzokera vaenda naye kuchipatara. Vasvika kuchipatara dhokta ndobva ati aiwa mwana wamauya naye uyu afa asisiri mupenyu. Ndokubva mwana atorwa vaendeswa kuchimochari mwana uya. Zvisinei nezora nezuro musi wa14 February mhuri yakazoungana kuti vakwanise kuenda kunoradzika mwana, asi zviri kunzi izvo panewo anonymous ari kuita sekuti uyu munange mukoma nomusikana akaenda kumapurisa ndokunotaura nyaya yekuti aiwa munhu uyu haana kufa nechirwere chekunzi ane TB yange iri mumalungs, asi munhu uyu akafa nekubvisa mimba. Anonymous zviri kunzi iye aiti ndine maaudios nezvese zvandinazvo nematext message anoratidza kuti inini nemusikana kuti handiri pamwe chete achidanana, asi aiva nenhumbu yangu ndokubva abvisa nhumbu yangu. Saka mapurisa akabva asimuka ndokusvika pamba paya nezuro kwakusvika vati aiwa munhu uyu akafa nei. Mhuri ndokuti aiwa munhu akafa neTB yanga iri mumalungs. Ndokubva mapurisa ati achitiratidzai postmortem inotaura zvamuri kutaura zveshuwa mwana uyu akafa neTB. Ava vanga vasina postmortem hama dzacho, asi vaingova nemaresults aya avakabva nawo musi wakatanga kuenda kuchipatara mwana uyu achirwara. Mapurisa ndokubva ati aiwa asi isusu pane zvatakaudzwa anonymous, pane munhu ataura kuti ari kuti mwana uyu akafa nekubvisa pamuviri pake. Saka taakutora bhodhi iyi iende inoitwa postmortem. Saka muri Zimbabwe tasvikawo pamba pacho muzvanhasi tinokwanisa kuwana wekutaura nawo, asi vemunharaunda ndovakwanisa kutipa information yokuti ndozvakaitika sekutaura kwazviri kuitwa. Saka muri Zimbabwe tamirira kuti isusu tizonzwa kubva kumaresults acho aine mapurisa postmortem kuti Melody uyu musikana ane makore 18 years chii chakaita kuti asvike mukushaika. Tinongoti zvakare kumhuri imwe chete iyoyo Mwari avanyaradze. Kuna Melody toti rest in peace. Tichikurukura zvakare vamwe vanoti aiwa mwana uyu anganzi angari mwana anga nemusikanzwa nekuti mwana aichizviendera kuchikoro angatonyora form 4 yake akamirira kuti aende form 5. Amai vake vainzi vaigara kuSouth Africa apa anga achigara nemukoma wake. Saka ndiyo information yezvimwe zvatawana mukutsvagiridza kunzi aiwa hatingati mwana iva nemusikanzwa, asi zvinhu zvinongoitika vana honga varambire. Asi pane mukomana ari kunzi anonymous wacho ari kubuda achiti iye uyu munhu uyu haana kufa nekuda kwekuti anga neTB, akafa nekuti akabvisa pamuviri. Saka muri Zimbabwe more to follow on this story. Takawana update tichange tichikunzirai zvizere kubva pane nyaya iyoyi yakaitika munzvimbo yeMbare.